6.5 Creator Studios. Feel the story. They know the story. Like Souls, Mind 5 Creator Studios. Right. Magadini. Ndakanguva ndambotaura zvinotogwa nemurume uyu kuti vedu ngative vanhu vanoonera zvinhu kumberi. Ava vanhu ava vose vana veZANU-PF. Zvikoro zvavakadzidza vakadzidza ZIMSEC inova yeZANU-PF. Kana uri kuyouth kubhadhara kana kusabhadhara chikoro unongoenda. Ndinoreva uri kuyouth yeZANU-PF. Vakomana vose vamunoona vose vanoita zveMDC. MDC yanga ari MDC nguva yatsvangirai. Ndo paiva MDC chaiyo. Kana mukatarisa chero kufa kwatsvangirai vakomana ava ndoo kufa kwatsvangirai ivava vose vakomana vana zvazvokuti chichavamwe mwana ihama yamuzukuru wamunangagwa mwana wamunangagwa unonga wavomedzi nedhirama. Vanhu vakomana mayouth eZANU-PF vakomana vose havatodi kuti ZANU-PF ije pachidaro. Saka zvinotogwa nemurume uyu ichokwadi, haikona kuti chingava chokwadi, ichokwadi chaicho dambudziko riripo muZimbabwe. Tinobva tazviudza kuti nhingi ndanofanirwa kutungamirira vanhu. Vanhu vese vari kutungamirira ava kuZANU-PF havana kuenda kuhondo. Munotungamirirwa namagosti, zvipoko. Chandoti munotungamirirwa nezvipoko, munotungamirirwa nevanhu vanoshandisa marituals. Kwete kuti ivo havamo munyaya dzekutungamirira nyika, vamo munyaya dzebhizinesi dzokuita mari chete. Saka vakomana ava vose vakangoudzwa imwe handiti saka kuti muite chikoro. Zvauri zviti hakuna zvaungaita munhu kana mubereki wake achikuudza mwana zvokuita. Akasi kazhinji mwana angarambira nomubereki wake ibira hazviiti. Unosadhara kubva apa nepapo udza kuti apa sakangama. Unobva adodzoka oudzwa kuti takatadza kurara ini namai vako tichiita kuti iwe ubepo. Saka shoko iroro mwana rinomunetsa. Ndo shoko guru ramufanirwa kuziva. Ava vakomana vose ndakambotaura kuti kana vabva pagiraundi pavanenge vachivawata vanoenda kudzimba dzavo, vanoenda kumahotera anodhura, ari avo futi mahotera iwayo. Ndoda kudzoserai mbijana kumashure. Kufa kwaJongwe Lenimo. Chakakatlamadza vamwe vanhu vakafanana neni ndechekuti Lenimo pakawana mukadzi wake ane munhu ane CEO mumba, ndo pakakirietwa kuti paita musindo. Lenimo abva. Masiya iwo ndo vakazobaya mukadzi waJongwe nebanga. Chinhu chinonzi siya iwo, kana waitevera nyaya yacho uchawana chiri chokwadi ichocho. Masiya iwo ane kupedza vanhu vachishandiswa neZANU. Handingati ZANU-PF neZANU because ZANU-PF unenge wabatanidza neZAPU. Saka vashandiswa neZANU. ZANU ndiyo ine nharadada umhondi hwese huri kuZANU, hahusi kuZAPU. Ndoda kuti mundinzwisise, umhondi hwese huri kuZANU. ZAPU haina umhondi hwakadai so. ZAPU ine straight leadership. ZAPU ine straight leadership. ZAPU
ine rudo navanhu. Saka makaona Joshua Mukoma akati hai ngatibatanei navanhu ava. Vanhu vangapera kuurawa nokuti vanhu havana rudo, havana munhu pamwoyo pavo. Saka kubva nhasi ndoda muzwisise kuti zvirikutaurwa nemuri munhu zvinoreva chokwadi. Hakuna kwamunoenda. Kuda kana mukawana munhu akaita sei kuti muti mungaita opposition muZimbabwe handizivi. Nyangwe mukaenda pamweya handisani ndaona. Nokuti maZimbabwe chaivo chaivo soka vanotoita vanhu vakamwiswa zvimwe zvinhu zvisiri izvo. Kana ukawa vakati pamberi vadoti pamberi. Kuti unorarama sei hazvitariri. Kuti vana vake vachararama sei mangwana haazvitauriri. Unongoti pamberi. Pamberi nei? Pei? Chii chawakabata? Chii chaunacho? Kubva wakazvagwa wakamboshanda here? Chii chokuti aziva kuti ushande? Unowakwema sandisheni. Unoziva hakuna kupusa kunombodarika ikoko. Saka nchiti ma-O levels ese nama-A levels ose ariko makore ano hapana chikoro. Anodanikwa negrade 1 kana grade 5 nekuma-70. Ava vanhu havane chikoro zvachose. Havana chikoro. Chikoro hachiko. Dai kwaiva kune zvinopiwa chikafu chinopiwa vanhu kuchikoro, vana vechikoro ndati kuda vakaisirwa mufuhira muchikafu kuchikoro vari vaduku. Saka uchibva wangogara. Nokuti ukafamba famba ipapa nenyaya idzi dzavanhu iyava. Pane imwe yakabuda manje kuti mukuru mumwe aida kufira pachigaro. N'anga akatora n'anga dzose akadzisanganisa achigadzira mishonga yavo. Asi zvangoita napamwe kuti mishonga yakagadzirwa zvado mukatlamadza wekuti sei mukuru asina kuzofira pachigaro. Pairehwa Bob. Saka chiri kubata apa mishonga. Kuti muzomuka muchazomuka very late. Madhara waya akafa emishonga asina kugwa hondo aya. Nokuti mukanyatsocherechedza mukateerera paripo pavanofumurana varume vavo. Mose hapana akabagwa hondo vana Mnangagwa. Hapana. Hapana paakagwa hondo Mnangagwa. Vese vana Mutsvangwa vanopopota, vose vana Chivhayo vavakudla, vose vana Tagureya. Hapana munhu wakagwa hondo pakati pavanhu ivavo. Asi marituals ndo anoshanda. Zvino izvozvo zvinoita kuti muzive. Zvino havamwe vaiti he maFacebook he anonyepa he masaisai hazvina basa. Hela vanhu vaMwari. Ipa ndo pane information yose. Ndo pane nhoroondo dzose paFacebook nepaYouTube. Chenjererai kuti panorwa nzou chinofabuhwa mukatera zvitaurwa nemukomana ndozvaari kuzama kutsanangura. Vanhu ava vari padhirama, vari kusheya mupfumi hwenyika. Munoona apa vabuda vana Mabviri. Zvinhu zvakatobudisiwa. Chinoitika ndechekuti makore ano hakusina secret. Hakuna. Nokuda kwemasaisai. Facebook neYouTube haisina secret. Mukatarira chero vana umwe ndakatarira Gambako anotaura chechinhasi mangwana anotaura iye zvino anotaura kuti Mnangagwa nhamo munyika zuro aitiye Mnangagwa akadzoka munyika. Saka zvinhu izvozvo mukazvicherechedza muchaona kuti tine dambudziko guru remabhoni-free. Mabhoni-free havana hana, havana chinangwa. Chinangwa chavo ndozvofamba neAqua mota dzaChivhayo. Ukatsvaga kuti Chivhayo unombobatwawo here nenyaya yemoney laundering kana habatwi nemhaka yei. Sei wangowana mari achienda kuSouth Africa? South Africa vanoti ndiyo superpower. Superpower nei? Sei chinzi superpower dzisinga superpower? South Africa vose vanoita mari vanoenda kunoviga mari kuSouth Africa, kunodzara mari muSouth Africa.
muchabudziwa nhema kuti munhu mari dzake dzakafirizwa muSouth Africa hapana ine matsoka dziya. President weZambia Lungu akaviga mari muSouth Africa, akaita mabuildings anodhura muSouth Africa, vana vake vanogara muSouth Africa. Mugabe pache zvake vana vake vanogara muSouth Africa. Mnangagwa chaizvo zvake vana vake vanogara muSouth Africa. Inyika yakaita sei? Saka nyika yeSouth Africa ingadai iri nyika yakarongeka, ingadai pasina vanhu vanosanya kumaridza kuSouth Africa. Saka South Africa inyika yakafanana nehure. Hure harina basa kuti vana vomurume uyu vane nzara kana havana anything vanotambura, iye anongotora mari chete kuchisasaidi kwake. South Africa inyika yakafanana nehure rechikadzi. Saka ndiro dambudziko ratakaita muAfrica. Iye zvino munotora mari vachiisa kunana vaenda negoridhe kunana kumaIndia uko, kumakura uko, hakuna. Goridhe rimwe ririmo muSouth Africa reZimbabwe. South Africa ichatengesa vosheya. Panodiwa nomutemo wakabvumira muSouth Africa kuti uyai muplantation umu. Asi nokuti ava maduzhuzhu anorehwa nomwe maduzhuzhu madunhu madhoto, havazvibvunzisei vasingaisi zvinhu munyika mavo vachiisa South Africa. Vanhu ava ukavatarira vose vanenge vari muSouth Africa, asi vanoda kutonga dzimwe nyika. Maduzhura. Ini zvangu ndogara ndoda kuudza chokwadi, siyanai nevanhu ivavo. Handizivi muchamuwanisa unga kutungamirira kuti muende paposition yekuti ndakambova Mwari zvava nezvobuda Mwari. Vaya maprofita enyu hapana muprofita une chokwadi. Chiri kupinda chechi koko hapana chokwadi. Hapana chechi, tasai machechi enyu anenge achingodhoneta mari kuzano. Machechi ose anodhoneta mari kuzano. Chii chinofamba ipapo? Hapana chakanaka. Ngatibonerei mberi. Shoko rangu rokupedzisira kuti tarisana neupenyu hwako, uite zvinogona kukuraramisa, uite zvinogona kukupa akwa usina kutengesa munhu, usina kuuraya munhu. Vanhu vose vanouraya vanhu vachishandisiwa kuuraya vanhu havana akwa yavanofamba nayo, havana zvavanazvo, vana vanongotambura, havana kana musha. Saka fokasa pakuti iwe kana ari maricho enda kumaricho, unorichoraiza uriko uchiwana zvinokubatsira mangwana. Siyana nezvemusangano. Ndapedza.